Akoma, ndimakarora kudhara ka ndikukumbira kubvunza. Ndibatsira iyo. Ndikuda kubvunza matips ebonde kuti zvinofamba sei. Nemastyle acho. Ah, zvidiki zvo. Ah. Isu stani ma diamonds medals. Experience yakazara. 25 years experience. 25 styles. 25 positions. Ega, ndokuti ma elders ka. Ndikudawo kupinda level ramakapinda he, level rema diamonds. Mudzimba nemudara, kuti isu tinorova chinhu chakaboira mudara. Ah, unofanira kuchinja munhu magia, kupisa dashboards, rega munhu ikaka. Zvese zvinofanira kubvira, kubuda hutsi. Zvese, nechoya chinofanira kubuda hutsi. Ha, I'm an experience ma elders. Ha, muri zvibaba, panyaya idzi. Tinorova chinhu chakaboira chabuda hutsi nekubuda ndufe. So unoita manje usvika naspa den number 1 svika kwatsamwa usatora nemunhu ubva wakabata ubva wakanda panhingirini pakwa mhene une chisofa yakati une chiya mhene wana chimetresa mhene wana chichimba no kana chibhedha chako chaya chakaora chai chinobaya baya maspring chaicha then ubva wata zvakabvarura bvarura ndiweyo usabvise unoita yekubvarura mufano ubva wakati bvonayo. Ah, wakanzoka kuchemera anenge asati kaibva mbona. Rubva wakatora ubva wakakanda pakona bedha. Ubva wakapinda o. Kana chiti o mfana kutara yese. Ubva wakavhara muromo chimwe chiguno ubva wavhara chiburi chinobudisa musuri. Ah, unonzwa munhu aitanga kuda kuputika. Kushaka shaka, kubvunda bvunda. Ah, unogonanzwa mapiston auda kutanga kuputika. Samire. Rova 25. 25. Saka, andizvauraya munhu here? Nezvamakutaura izvi, because hii, zvanyanya. Saka unotibvunzirei kana uchitya kuuraya bhinzi yacho? Kana wapedza mbana manje, wapedza zvataura namudhare izvi, unobva wakatora manje, ubva waenda nako kubhathi kuya kuya, ubva wapinda mubhathi iwo, ubva wanyebedzera kuzungaira kunge wasiya tauro rako, ubva wakashedza mai kuti, hei, uya netauro. Kachingosvika paya paya ubva wakadhonzera mukati momo. Ubva wakabatisa simbi yeshawa ya unoiziva inobuda nemvura yayo ukabatisa iyoyo mufana wangu ukatendeutsa faster ubva wati gumbo rako pashoulder rako apa watanga kutsenga munhu mufana wangu kutsenga kudya kunge acid uchirova non-stop kunge song iri parepeat wakakabata shaya idzo uchipinda dry bamba mushurugwi chaiye wakashatisa face unge munhu ari kumama mufana wangu unoona after 20 minutes kakutotanga kudedera kunge engine yapera dhiziri mbana. Samire kusaka kutundira white cream. Andizvaona imwe nevanhu here? Ah, pane mimi.